Mirai, mwana ndakanyara ndakadai. Ndinchimbotega vanangu. Well, I don't know whether it's tagging or it's inviting. Whatever it is, it's happening. Right. And I have to be very careful with it. And this heat so fast ndino block futi na zuku. Zuku anobloka. Kaita zvimwe zvinhu nespeed anopedzera kubloka. Saka tomboguma nepa. Right. Right. Apa tombomira takadai. Tombocheka kuti mira tona zvinoitira apa. Right. Dasarwa ne3. One more. Right. Shaita. Da. So guys, donati moroi. Danyora zvinhu panapa. Ndozvitanga in a random way. Relationship and root nezvayapa inodependa kuti I relationship ipi total relationship ipi. Relationship dzinosiyana. But zvichingoenderana nekuti relationship yako I relationship rudzika. There are about 20 things that you need to avoid in that relationship. Kuita relationship here. Most of the time changotora zvezvitaura relationship yerudo. Ndo inonya iri pa demand mazuva ano. Kune chimwe chinhu chisingazikanwa nevanhu vechikadzi kana nevanhu vechirume parelationship chinofanirwa kuavoidiwa. Mazuva ndombobuda ndakanaka kana ndakagera ndebusonde ndakanaka ndozvitari ndichizviona kuti zvandichiri kunakidza. Right. Relationship yese zvaingava yako na teacher kana yani yababa namai yani avoid kuraise a voice. Ukangona pano raise wa voice mu relationship ingava friendship chacho pangoita kuraise wa voice yakutenda matero. I know kuti vamwe vanhu makangoita semanagerial even muri pafoni muti but normally number one, any kureziwa kunoitwa voice, kunogona kupedzera kwatove a sign of disrespect kumunhu wese. Friend chacho kaireze zvinoti iwe sha, then iwe sha, iwe sha. Muri kuona ndiri kutaura zvinhu zvimwe chete but zvakatosiyana. Iwe sha, iwe sha, iwe sha, iwe sha. Muri kuona kuti vana iwe sha is same but nokungoraise nokuchinja voice kwandiri kuita inogona kutoita romantic. Iwe sha, iwe sha. Musikana wakati iwe sha. Dzimwe dzenguva kungoraise voice even mukoti even pai it's a sign of disrespect. Zvinopedzera zvaita misinterpreted kuti as a sign of disrespect. So number one, ndatokudzai ukangoona pese panopedzera pakuda kuita kuti even live ino ndikatanga kuraise voice papa unoona vanhu vazara because vanoda zvinhu zvokutukana vanhu vanoda zvinhu zvinokutukana mukati ndikuona ndikangotanga kudero live yatoita popular unoona vanhu vategana takuda kusvika 100 iwe sha. Vamwe vanotobatwa nehope ndichitaura so votorara. So any relationship yauri avoid kuraise a voice. Ukaona umwe wako akuraise a voice, try to calm down. So any relationship
dzerudo dzotori wese. Any relationship, baba namai chichichi, baba vakati mombe dzadziri pai, ukati dzadziri mumunda tedhi, kana dzadziri hey, unoziva zvichakupisa bhutsu. So kuraise a voice ndo chinhu chandatanga kunyora kuti inogona kuita a sign of disrespect. Saka relationship yako mukutsamwa mako imomo wakangoona vari kundimhorosa, ndiri kukuona ndichakumhorosa, ndiri kuchiona ndikatanga kumhorosa ndozobva ndomarisa denga rese. So handisi kukuignore mafavorites vanondimhorosa, ndiri kukuona muri kundimhorosa, ndakuzama kuti ndiite professional. Nondivangoti mhore papapa vadhumeni vese vamwe vari papapa live vanongada kumhorosewa futi, right? Panumber 2 ndandakanyora kuti kuexposana dzimwe dzenguva. So kuexposa weakness yeumwe munhu wako, friend kana apa ndoda kubata marelationship ese kubva kurudo kusvika kupi, wakaona wasvika pasituation yekuti chimwe chinhu chaunofunga kuti secret yako nemunhu iyeye wakuchiexposa kune vamwe vanhu, zvaipa murume wangu asimbovata kumba zvadoipa, zvimwe zvinhu hazvidi kutaurwa. So especially kuma close friends ako kana kuti kufamily, kana wadaona kuti relationship yako yadova kufa, wakangotanga kuexposa maweaknesses emumwe wako, waona relationship kuvamwe vanhu, it's a sign kuti watotanga. So don't expose, kana achitori partner yako worse, don't ever expose weakness dzemunhu wako kana friend yako, bamunini wako, any yemunhu waone relationship naye, to any other person, worse still family and friends. Ukamuexposa munhu iyeye, nyange ukazoda kuti vachimurespecta, especially kana une hama, inzwa une murume anonetsa, nditi kana une murume anonetsa, the last thing you want to do kuvudza masiblings ako kuti murume anonetsa, itombomira kuvavudza, are you okay? I'm okay. Hey, mwana wamai vangu, are you okay? Ukati ndiri kuhurigwa vanhu vasha, musi rinenge rarega kuhura, havariregereri. Listen, ukangovona watovudza vanhu vekukama kuti murume wako ari kukuabuse, nyange akazotenga Benz, akatenga Ferrari, akakutengerera havakumuregereri. Relationship iyoyo haibuildike, chimurespect akundirespect, hachandiro no. So akuexposa munhu wako, mukadzi anondibatira, anoti kana chida kutumirai mari oramba nemari, muroora iyeye adova enemy, haafi akaregeregwa kufamily penyu. So it will bounce back. Haizvozvezvo kuexposa munhu wako kuhama or kunaini, but it will bounce back. Saka kana une girlfriend yako ka, even usina sure kuti uchairoora, zvimwe zvinhu rega kuexposa. Opiko kamusikana ika kahure, ndopa vanozonzwa kuda kuroora, guys, muye kumuchato, uri kuroora naye kaika waiti kahure, unoda kuti ikangamwa zvandaitaura zvandaita wrong mist, wakado muexpose friend azikangamwe, unoona. So be very very careful. Munhu one relationship naye ka usatombomuexpose. The last thing you want to do, kana wafunga zvokuzomusiya forever, yes, chimuexpose ako. So Number 3, kune system inoitwa nevanhu vazhinji vatema kuda kushandisa attitude kucontrola munhu, kana kuti as a way of communication. Zvazvo kuti unotaura neni ka kuti ndoda muradza ndakatsamwa. Taizvita tiri vana vadiki, kana watsamwiswa namai, mai vakati uya pano mwanangu, tendetedai ndipo kapu, woenda wakadai kuvo unotora kapu, pamwe uye kapu yacho iri hafu, pamwe uye ungova pakapu wakadai wakarembedza ruoko, pamwe indande isisi mene ndikatsamwiswa namoms vakandivigira mvura yekumwa. Mamoms vaikwanisa kudishedza ka mugomo uri kokoti ndigira mvura yekumwa mumba. Zvandaizoita kana kuri kumushaka, ndainotora zikapu zihomberera taikamira mukaka weng'ombe riya, ndo attitude yandaishandisa. Ndaitora zikapu ndove ndakaribata mvura ikazara kuti pa. Zvino mai vainaki, I think vana moms vainakirwa ndokumwa mvura in small quantities. Dzokera unochera imwe, isite chida kungoita akawani ndidzokere kunotamba panze. So attitude here, don't use attitude.
as a way yekucommunicata nemunhu. It won't work. You will not work. Wakati vice president, it won't work. You will not work. Attitude nemamudu especially kumurume womumba kana kuti mukadzi wemumba ndoda kumumudhurira hauzivi kuti anozviinterpreta sei. Iwe unogona kuti ndoda kumumudhurira iyo toona senge irudeness ndozigadzira harina tsika iri riri kundi. Problem yekushandisa attitude ka ndeyekuti the attitude depends on who you are. Attitude inointerpretwa differently according to who you are. Kuti munhu acho akupa attitude yacho ndiani. So imwe attitude yamuri kupa ano inoita kuti murume afunga kuti wadova neboyfriend apa iwe hauna kana boyfriend. So be very very careful nokuti attitude inointerpretwa nemunhu wawaitira kwete iwe yawaita. Ndogona vaya kwamuri papa ndichipfira ndichifunga kuti muchafunga ndanhuhirwa. Munhu wapfira agofunga kuti uri kumusvipa kuti uri kuda kuti murwe wamutsamwira. So unogona kuita munhu waitira attitude anogona kuinterpreta wrongly. So zvakaita seattitude, listen, the best way yekucommunicata nemunhu is not kuusa attitude. The best way yekucommunicata nemunhu kumuudza exactly zvaunofila nemuromo wako. So attitude number 3 papaka. Zvaa zvokuva defensive zvaa zvokuti anomozatirwa nadiki waiti kanzi ndikupota woti neshoulder handidi. Attitude yokudai so iyi it's wrong. Hanzi kufira kumbi chiubu kufira mukati here hazviiti, especially domestic violence. I say speak up. Kufira domestic violence, you speak up to who? Speak up to the right person. Ukaitirwa domestic violence kumbi ukaudza hanzvadzi yako zvinobetserei? Udza the right people. Kana waitirwa domestic violence udza police. Avo unotozoti kwakasungisa murume angaita sei ndo paunozi. And usually let me tell you, ukaona wato involve a police relationship yapera. So if you know very well, if you no longer want munhu ari kuita domestic violence wauri, the big quickest way is, especially kuna Europe kumira kwamakungwa, the quickest way is involve the police. Even isipo domestic violence ukangoti aita zvokuti, because domestic violence Europe, even kungocheka message yako mphone domestic violence. So akacheka phone yako kana kukubvunza kuti wadzoka kumba wanga uripi domestic violence. So the quickest way yokupedza relationship kuEurope ndiyo inowanzoshandiswa nevanhu vazhinji, domestic violence accusation. And ane domestic wodopiwa court date musi wa9 hamfangi kutomboonana, imwe wotonogara wega, wadova homeless, wadodiri. The quickest way. But zvinoitwa nemunhu asingachade munhu wake izvozvo. So handina kutifira mumwoyo, but kuudza mai vako kuti waabhiziwa ndokumwe kwakazokonzera kuti vamwe mupowira, ndokumwe kwakazoita kuti muchiita varume vakazungaira, because vana mai venyu vakazotsamwa manje vakanotsvaka mipfuwira yekuti zirume rero richivata. So angogara pane vamwe varume odoridza ngono. Murume aiva very very intelligent nemazi mishonga. Plus one other thing chandoda kudze, mishonga ino expire. Tese takadai togona kunge takatombodliswa, inoda top up. Mishonga yakafanana nepezi gofoni inoda top up. So inogona kushanda, inoshanda mushonga wadyisa munhu, but ino expire. That's why chizona kuti munhu hambokudi forever. So pakuti hanzi don't suffer in silence, ndo agree newe, but kuudza hanzvadzi dzako ka kana vozokubvunza unoridii zirume rinokurova, akangondirova kawani, wakavavudzirei kawani kacho, ndo zvandanyingoreva. So attitude tapedza number 3 apa ndangodzokera bhozi ndandanokaverenga. So number 4, hakuna munhu waune relationship naye, friends kana mudiwa kana chii, anofarira kukompewa nevamwe vanhu, vanga vava na ex chavo chaivo. So number 1, especially zvedisusu varume, usafa wakaita mistake yekukompea husband wako na ex, kana kuti husband wako nemaneighbors. Vari kuona ivo maneighbors vanongochirumidza, unoyo anofamba nemukadzi wake, unoyo anofamba akabatira mukadzi wake akabata ruoko. Vamwe varume vamuri kuona vafamba akabata vakadzi vavo maoko kana vari kuvabata kuti vasapinda mune imwe shop. Ivo vakadzi mefunga kuti iromantic, munhu anofamba akakubata ruoko mumo,
kuitira kuti kana uda kupinda mushopping udhonzeke. Hongoona uchingochicho, unashinda newakadai, unashinda newakadai. Iwo neboti, vanogara vakabatana izvo. No, rimwe riri kubata ruoko kuti ricontrol munhu paanoda kuenda kuromudhonza. So never compare munhu wako neumwe munhu. Nekuti hausitomboziva zvavari kuvharidzira. Kukompea munhu wako kunoita kuti zviite senge especially kuvarume, wakandikompea nomumwe murume ka, waataka ego yangu. Unenge wandiataka pakuru. Kana uchida kukurumidza kusiyiwa nemurume, mukompea nomumwe murume, attack ego yake. Baba mwana matiedzesere zvenyumba wandaiva naye darika ndo. So cheka vanhu vese wakasiyana navo. Azhinji vanoti murume akangondisiya with no personal reason. Cheka kuti hapana here pamwe pakaita mistake ukaataka ego yake. Varume vanomanya fast. Varume akasiyana kanemu akadzoti murume anogona kuti ona mukadzi yakabatana zviite kumurume wona. Unongona murume achingoloza interest. Kana kuti ungoona murume achingozoita uncomfortable around people vane mabhodhi akaita senge warumbidza. So ukaataka ego yemurume wako, quickest way yekuti akusiya. That's why vamwe venyu chiti paunodana naye papoti ndakangorara naye kawana chibhandisiya. Zvawakaita neresponse yezvaakakuita pamwe wakaataka ego yake. Pamwe pakati achinodai so wakaita senge pasina chapinda. Zveshuwa upanenge pasina chapinda unenge usina uchiwa. But exposing izvo zvokuti hauna chawawa, you may attack someone's ego. Varume havagari pavasingarume. Chirega ndikudzai. Varume havagari pavasina respect. Ende varume havagari pavanoatakwa ego. Varume vese vamunoona vakadzi vanogona kuchengeta varume vakagona kuvavhara. Ukava baba munondipedzera baba kwaniki. Aende. Murume wano try it. Murume wano praise haende. Totokudza. Akaenda anodzoka. Saka munoshamisa kuti murume anongoenda but anodzoka mukadzi wake. No, inongori nyaya yekuti kwaari kudzokera ndoko asina kuatakwa ego. Kana udaona kuti murume adzoke ka, iti mamborambana paiwo kuti ndakazomwana nehombe, ndakazomwana murume chaiye. Varume vese vanokudza zvavadzoke. Maybe mamusingazvizivi ndotokubetserai. Murume wese waunoti wasiyana naye ka, womudza kuti kwandakazoenda ndoko ndakazowana varume chaivo haadzoke. You'll thank me later. Unenge waataka ego yake. So iyoyo ndio imwe reason yamusingatombozivi. Kana wakatsamwa stere kwatsamwiswa nemunhu wako ka, ukaataka ego yake zvokuti munomuti makore sandaigara newa ndasingatozivi kune varume vakanaka kukunda ivo zvandaanazvo izvo ndo vanonzi varume. And some of you say that kusina kana boyfriend ndikamudera achadzoka. Haadzoki. Trust me on that one. Varume vanodzoka kwavakapraiswa kazhinji kacho ego, kwavanokwiridzigwa. Iye murume ane kadora iye ukarirumbidza senge zvinhu zihombe unoona achidzoka. Asanyatsoziva kuti kadora anodzoka. Mumind make anenge achiti I conquered. Anzi varume magara hamuchengeteke. Nyange muitire no. Varume havachengeteke but unogona kuti kuvakontrola nezvavanoda. Shiri dzemusango hadzichengeteke but ukaisa mhunga padhuze nepamba pako dzinouya dzichizodla. Yes, dzichizodzokera hadzoka but dzinouya. Murume asingachengeteke murume waataka ego yake. Especially akangowana umwe anoipraise wako. Ndo zvamunozoona kuti vekunze vako vazhinji vanogona kuchengetedza zvivarume zvenyizvi. Hausana muna chimurume chako chisingagoni bonde chinotofamba chiri kunze vako chine mbiri stereki. Mbiri yenhema imwe yacho. Hazvirori paanenge aenda anenge anogona angowanikidzwa nemunhu anogona kuchengetedza ego yake. And a lot of people know how to do it. Masmall house. Because vakuita corrections. Iko zvino nemwe mudzimba unokuteerera utuma live chedutu. Tinoita senge tusina basa. Maakugona kuchengetedza ego. Varume vanongoda cheka varume vese vakasiyana navo. Kana uchiti ndonyeba, enda usangana na ex wako, kana textira ex yako.
uti chandakanga ndosiyirana newe kupa zvandakasiyana newe varume vese vandingosangana navo rubbish. Unonzi yakufona, are you free? I'll phone you when I finish work. Unoda kuti dzinoda kungonzwa. That was good. Seriously. Rechido kuseka. Zvimwe zvarume zvacho wakumana. Anogona kutokuseka. Hanziko iwewe, you unfriended me, how far? Kupi futi wakumana. Are you sure ndiri ku account? Ndaita ndiri ku account ipi? Maybe ndiri live pa wrong account. So, sometimes ndino remove vanhu vanenge vasina profile picture. Ndikabona ma friends angu asina profile picture. Pane pandakabhadhara someone kuti abvise vanhu because yanga yazara. Ndakabhadhara someone kuti angonobvisa vanhu vese vasina ma profile picture. Because ndechingwa kuti kana usina profile picture wakandibloka kana kuti account yako yakavharwa. So yeah, murume ukataka ego yake rudo rwake paurare ndo zvega zvikuitwa nevari kunze uko. Vese vanhu vari kukutorera varume avo uchonzwa kuti ndoda murume ane tsika. No, dzimwe hadzisi tsika dzanotaura. Tsika ipi? Tsika dzinosiyana ka. Ndoda murume ane katsika ke, ndoda mukadzi ane katsika ke kundirume. Wangomurumbidza murume uchibuilda ego yake. Varume vanouya kwavanobuildiwa ego. Trust me. Start it with the next boyfriend. Uchaona. Kana uchida kudzokerana na ex wako iwo. Hanziwo saka ina I'm an active member pachirongwa pano naye. No, mukudze ndi futi chako. Ndambo kublock. Maybe ndiri kune imwe account. Remember ndine 3 accounts guys. So musafunga kuti ukaona uchindiona panapa, uchindifollow panapa ndakakublock. Ndokona nge uri ku account yangu yakablockwa naZuka. Inini ndiri kublock. Handisi kublock inini. Inini ndiri kublockwa naZuka. Saka imwe account yo ndakapiwa 70 days block. Handizivi zvandakamboita, handinambofamba ndakashama, handinambogara beya, handinambodi, ndangoona Zuka andiblock. So and sometimes Zuka anondiblock nezvinhu zvandakaposta 2017, 2008. Remind that you posted this on the blog. So ndezvavo izvo. Number 5. Ndangoti ndinyore number 5 because usa ill treater munhu wako's friends. Kana munhu wako aine shamwari, mirai ndikuvudza. Munhu wako ndotoreva even friend friend yako. Kana uda kugara in good books na anybody wauri ne relationship naye. Vanhu vazhinji mofunga ndongoita relationship zerudo. Ndingotaura relationship newe. Usa ill treater shamwari shamwari yako. Nokuti best friend yako ine best friend wayo. So ukatanga ku treater best friend yako, kana kuti my best friend yako, dzimwe dzengo anozati munhu wari kutowirana naye. The reason uchitowirana naye my best friend ake akatokuti ndi good munhu. So be very very careful. Never ill treat. Kana ari murume wako, be very very careful. Usatombo ill treater shamwari dzamurume wako. Kana uri murume zvako teerera, usafa wakambo ill treater vanhu hang around mukadzi, especially kuma hair salon. Kuma hair salon ndo kunovurawa nekuvakwa misha yakawanda kuya ku hair salon. Paunori kwatuma 1-1 uchiri kwatuma 1-1 patunozopera munenge ukaona marriage yako yasurvive hair salon. Ku hair salon kunonyewa munhu. Ukaona zita rako risatambotagwa ku hair salon usati wa murume kana kuti mukadzi. Hair salon kunoitwa hair salon, tikaisa makamera mu hair salon nekurekoda tinowa zvakawanda. So ukaona uchivengana neshamwari dzemurume wako dzikazviziva kuti wakadzivenga, dzikazotanga kukuvenga back, hausurvive relationship yako. Ndo vanhu vane makey relationship yako ivo vaya, shamwari dzeshamwari yako. So munhu anofanira kuita get rid of shamwari dzake ndiye muridzi weshamwari dzacho. So you really need to be very very careful.
kuti shamwari dzeshamwari yako o shamwari dzemukadzi wako mahwani chaiwo. Wakanga uine mushandi manje, tomboenda kuna vanodanana. Wakanga uine mushandi pamba manje. Chinhu chanofanirwa kuziva ndechekuti murume wako akaroora iwe kwete mushandi. Pano mufuta ari kuti Hans, why did you unfriend me? Ndakakutadzirei nhasi zvangu. Ndaka-unfrienda futi newelora. Akomana. No, ndakabhadhara munhu kuti unfriend yevanhu vasina mapicture. Nhasi zvangu. And then add me again. Teda kutesa kuti hamuna kufa here. Ndikaona wangogarisa usina mbonditi hai. Ndongo-unfrienda kuti ndione tuchiri mupenyu here. Kana wazodzoka then ndoziva tuchiri mupenyu. But I remember unfriend. Guys, ndiri ku-account yakanzi chi? Are you sure guys ndiri ku-usual account? Kana ndinenge ndaita live nemwe usual imwe account. Because vanhu vari kuti vakablockwa neni mati one day pana. So ndati usakanganwa kuti munhu wakadanana naye haasi maid wako kana garden boy wako. Munhu wakadanana naye murume wako. Saka tumwe duties tudiki hato tudiki. Sira murume wako. Sira iwewo muridzi wamurume. Izvi zvimwe zvokuzoti maid ndiye anotsvaira pasi pembedha. Maid ndiye anoviga makondomu anenge awira pasi. Maid upesera sangana neextra large condom pasi pembedha kuti saka baba vande extra large. Zvinongokonzerawo zvinongogona kungokonzera kuti zviinde wrong. So yeah, even shamwari dzako ngadzizvizive izvozvo kuti kune kumwe kwasingazoti nemwe varume kuperekedza mukadzi kubasa ukaona wako kuti vamunini perekedzai maiguru kubasa kana kuti odriver ndidhiraivhire mukadzi matangiro wazvo. Zvimwewo zvakaita sokudhiraivha mukadzi kubasa imboita wega. Wozotuma mushandizve hauzozivi zvinoitika murodhi imomo. So mamwe maduties zvisiyire iwowo. Mamwe maduties ndaako iwowo. So ziva kuti munhu wakaroora murume wako kana mukadzi wako kwete maid. So iyo number 6 yandandaura. But number 7 nacho nati usafa wakaita kuti utume mumwe munhu kunopa attention kumurume wako. Endai vamwe vazhinji moti kumuramu endai munosana kutambozve nabamukuru venyu ndouya. Game yavanotamba iko kwauzoiziva. Vanotamba makadzi aya kuti ukaroza unobvisa bra, ukaroza unobvisa t-shirt. Unogona wana muramu wako ashama achingodliwa pamakasi. Kana muchida ndikudzorerei blouse renyu maine ndotomboribata ndotombobata pekuti that's what I'm saying. No. Usarega usatuma munhu kupa attention. Even kuvana vako chako. Ndidhiraivhirewo vana vangu. Ndidhiraivhirewo mwana wangu. Ndidhiraivhirewo mwana wangu. Pano nepano. Ndidhiraivhirewo mwana wangu. Unoziva dzimwe dzenguva unogona vanhu vanodhiraivha mwana wako kana kuti even kumabasa kwenyu koko. Kumabasa kwenyu koko. Vamwe vanhu vamakatuma kuti vachengete vana venyu vachivaendesa kuboarding school ukacheka ndo vakatozopedzisira vakutoabhisa vana vako. Vamwe vanhu unzai mwana wenyu kuno azoita elder achichengeta mwana waelder. Wazonatiwo vamudhikoniwo vaichengeta elder. Vamudhikoniwo mukuchengeta kwavo elder vakazopedzisira vamuabuse vatomitisana. Apedzisira vatomitisana. Vamitisa mwana wako. Chimwe chanandanyora ndechoti usablema munhu wako. Izvi ndezvo vanodana nezvo. Usablema munhu wako kana akauya asina chakabata. Unofanirwa kutomuencourage. Dzimwe dzenguva koyari ndifonera nevidhio ndiani?
pana munhu ari kundifonda nevidhio. Usablema munhu wako kana akauya asina chakabata. Remember, mukubvunza ikoko unogona kupedzisira watoita rule number 3 yandambokudza kuti usaataka ego yemunhu. Munhu akauya asina chakabata, uri murume rudzii anouya asina chakabata mba, uri boyfriend rudzii anouya asina chakabata, muencourage. Because ukamublema unopedzisira wataka ego yake. Tambobvumira ndikati kuataka ego kune danger. Kuataka ego kune danger. Unoataka ego yemunhu mawana akatanga. Chimwe chii chandada kuti ndikudze. Mira tione ndandakanyora today. Ndandakanyora kuti yeah. Ndandakanyora izvozvo. Twenda tidzoke pana. Sandati usablema munhu wako, murume wako kana mukadzi wako akauya asina chakabata mumba achibva kubasa kana achibva kunovhima akauya asina kana mhuka yabata. Usamudero, muencourage, muchabata mangwana. It usually helps. Number 9, tongoti. Usawaste zvinhu. Even your best friend yako chaiyo akakupa something, don't be wasteful. Ndinazvishandira anyway, let me just be wasteful. Show respect kuzvinhu zvaunenge wavigirwa mumba kana kuti don't be wasteful. Don't be wasteful. Ziva kuti munhu yakashanda zvine dikita mukati. So usawasta zvinhu zvanenge avaya nazvo. Unoziva kuti munhu akanotimba pacho, even ishwa chadzo vanhu varume vanotsvaga ishwa vayo akauya neishwa ukatanga kudziseva hati seveti kudla mangwana. Munhu anofila zvinhu. Unoziva kuti even hembe chadzo ndikakutengera hembe ukatanga kuitreata nicely, hembe inongori simple yakachipa, hii hembe ndoda kuipfeka chete masundays, murume anofila good. Even chihembe chacho achitenga chakachipa, munhu anotofila good. Respect yonte. Unaona next time akutengera nezi jacket rinoti dhure imbicha. Ko munhu yanga achimboita asinganditengere. The fact that akangonditengera kaende kakarumbidza. Ende mune choice. Ende zvinhu zvamakanditengera, program makanditengera this time ndinorifara riri so comfortable. Kana udaona kuti uchatenge goma bhurugu hobo nemurume wako, akatenga 1 rirumbidze. Bhurugu ndichagara ndiripfekere. Unoona 1 5 6 7. Zvimwe zvachona zvimbonidi kukumbira. But ukatenge gwamatomi, even mai vako chacho ukatengera matomi, ukaona vachingomapfeka vakafudza mombe, ukaona vachapfeka vachinda mudanga, hautengi mamwe. Unofunga kuti asi haana value matomi aya. Unobva kuti matomi aya anenge asina value. But vakatanga wangowapfeka kuchechi, vachingowapfeka kuchechi, even iwe ude wangokavatengera uchiti ndei kutambisa, waona mai vako vachapfeka vachinda kuchechi, what do you do? Unopedzisira watengera dzokuendesa kuchechi. Mama, aya matomi ndeekumunda aya, regai ndikutengerei kuendesa kuchechi. You'll thank me later. Ukanditengera t-shirt yekutambisa bhora, indikatanga kuipfeka ndichienda kuma special occasions, what do you do? Unopedzisira wazonditengerei kuma special occasions, isn't it? Hazvinei the form 6 izvi. So don't be wasteful. And usawasta zvinhu zvanokutengera. Kana une partner number 10 ndei vanodanana futi. Zvokupretenda kuti ndinorwara zvichita kuti kunyima munhu. Zvinhu zvana bonde izvi. Hanzi wangu, saka uri kuti titenge mabhurugu. Oh yes. Mabhurugu akakosha boys zangu. Mabhurugu akakosha. Kutenga mabhurugu. Vabvunzei vakadzi avo. Not all the time though. Unovapa mari dzemabhurugu, but ukanosangana nemamwe mabhurugu akanaka. Unoziva kuti mukadzi akangoona wakapfeka. Musi wekutanga nokutaridza kare ukamutengera bhurugu anofunga kuti harina kubiwa kusmall zero ri. Kana kuti angatengera, anogona kuti angafungira kuti ukazvitanga nhasi anofunga kuti
baba vandane 15 years asina mbondengera bhurukwa, asi vanga vatengera, nokuti vamwe vanhu munoderoka munotengera small house bhurugwa ronoita duku, hamadika handikwani otowa ndinopa madhamba angu, kana kuti small house bhurugwa rako rihombe otowa ndinopa maiguru. So vanokufungira but ukaita a habit yekungozikanwa kuti unouya nesomething, hazvizovhundu havana vavhundukika. Saka utenga mabhurugwa, tengawo. Even asingapfekwa, unongotenga mabhurugwa, ungosiyawo, unongozoona one day akupfekwa. Anogona kusamapfeka but paanozotanga vochihura unoona akutomapfeka achienda kuzvikomba zvake nawo mabhurugwa akewo. So tabva pakuti never be wasteful, tikati usapretenda kugwara nhema. Izvozvo vanhukadzi vazhinji kana muchida attention, vanhukadzi vazhinji vakana vachida attention vanogona kugwara, dumbu mangu munogwadza, dumbu mangu munogwadza, kutsvaka attention. It works, sometimes it doesn't work. Dzimwe nguva hazvishande, dzimwe nguva zvinoshanda, but hai kupretenda kugwara. Pandai ndisingagoni kupa mudzimai attention, dzimwe nguva aiti akakuvara zvishoma ndoto rega kuteta mhaniwe. Iye anenge ada kuti umupurudzire kuti no, isina kusaziva manje. Handidi mukadzi anoteta mhaniwe. So ukapretenda kugwara kumunhu asingazive kuti uri kuneed attention, unodowana more ill treatment. Ndakarora zigadziri risina kusimba, ndezvari vamwe vakadzi vakasimba ndatoenda naye kumunda, izvo wakarara ipapo unogwara uchingonzwa musoro wako usingapori. So zvimwe zvacho zvinoita kuti zvinhu utreatwe wese. So don't pretend to be sick. Hanhasi handidovata naye, ndoisa catch up, ndigoita senge ndiri kumwedzi. Kumurume kukamunyima izvo zvinhu ndo zvimwe zvinhu. Varume kana vakasareleasa sometimes temper yacho, uchivarambidza marights avo aya, chihure chacho chavanozoita, handisi kuti ukavapa havahuri, but ari kunyimwa mumba ari wese pachihure, ari kunyimwa mumba ari wese pachihure. Vari kuvanoti vapiwa vanonohura futi, but yeah. But method isingashandi, starvation, kustarva murume wakomba, izvo zvazvishandi. Kana kuti mukadzi wakomba, izvo handitsanambonzwa kwazvakashanda. Ndakamunyima ine rudo kugawedzera, ndakamunyima rudo kugawedzera. Kana chero vanonamata chaivo vatendi chaivo haiyo havaigoni. Ndambotaura yekutanga ndikati usakombeya munhu wako naX. Munhu wanokombeya naX kurecover situation, ndambozvitaura ku number 2, 3 koko number 1. Munhu waonenge wakombeya naX harecover. Munhu wakombeya naX kashoma kuti aite recovery. Ende pese pachangotaura anenge achingotaura X wako kuti X wako zvazodai, X wako zvazodai. Munhu wese wanokombera naX harecover. I was just being honest. X wangu endo vazhinji venyu tokunzwa X wangu akepa nezvimwe zvese aigona. X wangu X iwe kana aigona dzokerana naye. True information, but zvimwe zvacho ngonyarara zisipo. So even my new friends chao ukagara neimwe shamwari yangu taenda, unoza neimwe shamwari yangu tataizo tainotamba, neimwe shamwari unoita senge uri kumisa, even yakafa chaicha X yako, even iri friend yako yakafa kudhara, or even iri friend yako yakamove yakaenda abroad, shamwari yangu Leon na Leon tempo, unoita kuti vauna ipapo vafeel like very useless. So kucompare munhu nana ex friends or ex whatever, it's not good. It's not good. So I recover relationship yako.
Number 12 very very sensitive. Pakavungana vanhu baba. Usafa wakapindurira mudiwa wako pazere vanhu. Angava mukadzi, angava murume, even friend yako. Nai munoda tiwo sadza. Vadle sadza. Muitire iri bota chairo chairo. Rega taurega. Ausora mbona mwakadzi anoti murume abvunziwa. Munoera vanoera shumba. Regawo zvemurume amboitawo azvipedza kana mukadzi wako chaichai. Imbomurega azvipedza rega. Nhau yokuti uno unotaura mhanzi, but pane paunonyatsona kuti my ex was better. Pachokwadi just haungamudzokerani henyu for some reasons. Handina kuti vana usually vana ex they are better. Kashoma kuti uite better than your ex. Mukupimbiwa. Vana ex ka. Because usually ex wako pamwe waka overreactor. Ukaramba ex wako chifunga kuti kunze kwa. Because vazhinji venyika munopimbiwa muri ma relationship. Uona demand yako yekupimbiwa kuti ndonogara wakapimbiwa, obva wafunga kuti kunze kwakanaka. Wosiya ex wako, waonenge uchifunga kuti abetsere. Izvo ex antori nani. Saka dzimwe nguva damage yaunenge waita yachona inenge iri big damage. Saka hauzodzokerana. But the worst thing you can do, kuudza munhu kuti ex wanga ari better. Relationship yo hairikavhi. Yaunoda kuudza munhu kuti ex anga ari better. Zvinozikamwa kuti ex anenge ari better. Inganda kuudza wandikati. Most of the time ex anogona kutoita better zveshuwa. Ex anogona kutoita better because pamunoramba na ex pane zvinhu zvamunoita overlook zvakawandisa. Zvimwe zviri unnecessary. Wamurambirei angasinganditi maswera sei wozvinoroorwa nerisingatokuti for a year. Warambira munhu anga kuti asingakuti maswera sei achitombokuti imamuka sei. Wongozokanga mwati maswera sei wozvinoroorwa nezimunhu rinoti kwindi manje. Pakamwa kuti pawaimbonzi maswera sei na ex iro rinokudira mbama manje. Saka uri right great one paunoti pane paunonyatsona kuti my ex was better pachokwadi but hazvitaurwe. Zvafane uroyi hazvitaurwe. Kana uda kutaura kuti your ex was better, only say that if you're going back to your ex. Usafa wakambotaura kuti your ex was better kumunhu wasingadi kudzokera naye. Ndinoda kuloja pamba pano panyuwani but kwandaigara kwaive nani. Wapagarike pamba ipapo. Wapakaimba yako nyuwani nobva kuti ipamba patailoja paive nani. Murume wako akuvakira new den. Anovaka new den. Yo but pamba pandailoja paive nani zvekuti. Panogarika pamusha ipapo. Zvimwe zvinhu hazvitaurwe. Unogona kuti we can improve this. Kwenda kuti kwanza kwataive kwaive nani kuya. Kati kwataive kwaive nani. So apa ndachitaura hangu ndakomenta icomment. Pandataura ndati kupindurira murume pazere vanhu kana padare kana chi. Pane mamwe matare ekuti waitonzwa madzimai ekumusha achi murume abvunzwa mubvunzo ari murume. Wonzwa mai vave kwavachi ansa varuko. Nyararai mimi nditaure. Nyararai baba mwana nditaure. Please. Nyararai. Akusikurehwa imimi. Hey. Akusikurehwa imimi. Kupindurira partner yako pazere vanhu zvinodzikisira. So in fact kuva challenger number 13 nekada ngofanira kuti kumuchallenger pane vana. Kutsiura vana rudziko kwari kuita naye mai mwana. Kana kuti kutsiura vana rudziko kwari kuita naye bamwana. Vana vatsiurwa sei pazere vana. Bad mistake. Zvinoitwa kubedrooms. But matsiuro wangu achita vana pepe. I think we can improve on that. Vana vanokurumidza kutosenza kuti hadzina powers. Weya hadzitogona kutitsiura. So good vanhu vanongonyarara so. Uchitsiura vana uchiita wrongly dzimwe nguva agonyarara mukadzi makunorara kuti bamwana don't ever do that again.
mukarova mwana the way waita ndokudana polisi. Kwete kuti vana varipo wotanga kuti ndokudanira polisi kurova mwana rodzi ikoko unoti ijurere risina ropa. Mwana achizvinza kuti oh saka polisi haidiwi kudamwa. So actually we can call police now. Wozona rimwe zuva manje paita kanyaya kadiki mwana ndiye atodana polisi manje. Murume wangu akasungiswa nevana vake. Pane speech yakambotaura kuti ukarova mwana sezvawaita izvi nhasi ndokudanira polisi ndotokuudza kudai so chakudanira polisi. Mwana obva atoti oh yakunoda mapolisi. Ndingopa example. So never shout or challenge munhu wako pazere vanhu. Kana wari mukadzi even worse. Usachallenge murume wako pazere vanhu or pane vana. It's even worse. Challenge munhu wako pazere vana, it's even worse. Munhu akadzi akangwara dero. Kana uine munhu wako achishanda kunze, whoever anenge ari mumba, look after one another. Fidzo t-shirt wakapfeka yakasviba, rega ndikupfekedze, pfeka imwe ndiiwache. Check. Vamwe venyu varume vanotozoudzwa uko kuti kola inogadzikwa mushe. Varume vanoudzwa kure kune imwe misha uko kuti kola inogadzikwa mushe. So zvimwe zvinhu vanofanirwa kuudzwa kumba. Dzidzisai vinhu vana venyu kuita check on you. Bvunzana, is it okay? Am I dressed okay? Oh no, dad, you've got chalk. You can already teacher. Mune chalk apa daddy. Yopukutiwa. Vana ivo vanokura vachiudzana daddy. Vana daddy tasingambovudza kuti mapfeka zvisiri zvodaddy. Dzimwe nguva itohlakurwa uri mwana mudiki. So vana vanokura vachidzidza kuti daddy vanocorrectiwa kana vapfeka kola vasina kupenyera hembe kana vadini daddy vanocorrectiwa. Vana ivo vanokura vachizogona kuchengetedza futi vamapartners avo. Anokura achitoziva kuti partner inoivudza kuti apa pawapfeka apa nodii. So zvimwe zvidiki zvazvo you can check kuti munhu wako aribuda akadii. Yeye mukadzi, vamwe venyu mukadzi anobuda akapenyera bhurugu musketi. Mukadzi anobuda akapenyera bhurugu musketi. Nokuti angobuda akatenderera kungopinda mota. Vamwe venyu mukadzi wenyu anoti achipinda mota achidhiraivha, dhirezi rero rakanzvenzvera panze pemota. Kudhirezi achibuda wakangochekawo kuti motikari apinda motikari uchicheka both sides mavhiri ane mweya here chiona dhirezi rakarembera kuti ahani penyera dhirezi mumotikari dzorera dhirezi mumotikari rakabuda paanoenda pagaraji akanodai anocheka kuti rapenyera ndamboudzwa kumba kuya takapenyera. Vamwe venyu madhirezi vakadzonya anosvika ku ava nemadhaka kuseri kubhozi akapenyereka mumota kana kuti akapenyera pava achipfeka. Vamwe venyu vakadzi vanopfeka bhurugu after vapfeka dhirezi. Zvimwe zvinhu zvinoda kuti bhurugu ripfekwe before. Zvinhu zvidiki. Vamwe venyu munopfeka bhurugu after mapfeka dress. Ini kufunga kwangu unofanirwa kupfeka bhurugu rako wozvitarira pamira. Rimwe rine label washandikira. Vamwe vanoshandikira mabhurugu enyu. Haina kuti kubasa munokuru kwenyu but kungokuudza kuti musashandikira mabhurugu enyu. Zvitarire pamira so chilebo chebhurugu zvachakarembera asi wozvicorrecta. But vamwe venyu munopfeka bhurugu after. Paunofanirwa kungopfeka bhurugu after wapfeka mutoilet. Even mutoilet machonaka unotanga kupfeka bhurugu wozodai dress. Bhurugu uchishandisa toilet kuti mukadzi reri mumabhikamu. But unofanirwa kutanga wapfeka dress ndakadokwidzwa kuti firidza dress kusvika kunoko. Ende kana waripfeka dress yako unofanirwa kubata kwese kuchinzwa kuti zveshuwa bhurugu harina kupfenyera mudress. Tutambo iva nemukugara mune mamira so zvirina tutambo tumwe tunorembera twematambo netumwe twakadidi tungwarire itoto tumatambo tunorembera itoto. Munofamba makarembera tutambo. Ngwarire izvozvo. Munogona famba makarembera tutambo. Chimwe chii iyi inovengesa. Kana une shamwari, mira ndikudza, kana une shamwari dzechirume kana dzechikadzi, usafa wakamborega mashamwari ako achita too close to your partner. You'll thank me later.
misha mizhinji yakaputsika because of best friends. My husband's friend is a very nice guy. We go out together sometimes. Hii rule yangu hii, terera inini. Usafa waka allow a friend dzako to be too close to your husband cannot wife. And you'll thank me later. Usafa wakambo zviite. Kuti friend yako ive too close to your husband. Kana kuti friend yako yechikadzi ive too close. Friend yako yechirume ive too close. Unozondiudza rimwe zuva. Zvimwe zvemasikiro zvakaudza friend yako zvishoma zvimwe zvemasikiro zvezve. Zvinolika from your friends kuinda kuhusband yako. Takaudziwa kuti mimi makamufarire zvekodiri. Really? Mukadzi wangu achikudza nyaya dzakadero. Akandiudza kuti amufarire. Andiudza kuti amutani. Amutani kupedza. Shamwari dzako dzikafarisa dzimwe nguva dzikabikirwa tea, dzinogona kutofarisa dzikahumana. Dzazi, acheto ndikakudza unozoti ndine makwapati. Pane zvandada kukudza kuti nyaya dzeshamwari hadzitaugwe. Wona zirume rikuyo rakapfindumwara. Wona zirume rakuziva imwe information. You will thank me later. Irakaingoisa yakadero kuti never allow your friends to be too close to you. Number 16. Never share your intimate secrets nema friends ako. My intimate secrets are share with my friends ako. Murume wangu inene koko. Murume wangu anogona. Maiwe mukadzi wangu. Uchaudza friend nemukadzi asingazvigoni. Every time panoona mukadzi wako ungonzi wakungomuda. One day bhora ragohwesewa makabukera bhora mba achahaga konde hagiwa nabamukuru chakamira chakamira because dzimwe dzenguva zvavaimuudza zvezvi zvinoplaya mind. Mukadzi wako achitendera achinda achiuya kuzoisa ndiro mvura yesadza patafura achitendera da iwo zviya zvakatsanangura kuti mukadzi wangu akapenga panyaya dzokuti murume friend yako anenge akayevekwa so chana asingabhukairi kudai kuti are you okay? Ari kuimagine kazviya zvakataura nezve ari kuona practical practical theory wakamudza kuti mai avanodai vanopenengura saka vari kudarika pa ari kuona kupenengura aungoona mukadzi wako chiri chipenenguro nekuda kwekutaurisa kwako kwokuda kushare madetails ezvinhu zviri unnecessary. Iwo zvake vanhu varume kashoma kushare zvinhu zviri nemunhu wandaurora. Varume vanonzoshare zvinhu nemunhu wasingade. So wakaona masecrets ako achilika kufriend dzemurume wako, it's a sign hakuroore. Murume haawanzi kushare. Mukadzi wandaurora haataure kufriends, mafriends ake masecrets emukadzi wandaurora. So ukaona kune masecrets akalika uri boyfriend and girlfriend kushamwari dzake about you, it's a sign kuti hakuroore. Haasi kuzokuroora. Ndi shamwari yangu handifungi kuti ngambofa yakambondiudza. Shamwari yangu haifi yakambondiudza kuti musikana wangu akazodai akadai mburugwa akadai no. Ndikamunzwa achindiudza izvo ndotoziva kuti haroora. Haasi kuzomuroora. Because kuroora naye permanent ka. Unoti shamwari yangu ada kuti ngare ndingomuziva kuti ndimai vaya venhingi ava. No. Hanzi pano panonyatsona kuti okay. Macomments haasi kuwedzera icomment yakudaro. So never allow your friends to be too close. Chimwe chi ukapinda mubathroom usaita mugeza gwenhure. Mirai ndikudze chimwe chinhu chamunofanirwa kutora time yenyu kugeza. Munhu anotora long kugeza ari good, it's an advantage.
muviri womunhu uri complicated kuugeza. Hazvisi zvinhu zvokuti everyday unongopedza 10 minutes. No, let me take a shower. 2 minutes munhu atopedza shower. Iyo mota, kusuka mota chaiko chaiko kuchitora kana 30 minutes. Muviri wemunhu, tora time yako kuzvigeza. I'll tell you why. Kunzoku munhu wako uika anosangana nevanhu vatora time. Kune vamwe vanhu vanotora hour kuzviprepare, kuzvimarinata before work. Iwo mumba muri kugeza 1 minute. Ndichangobva kubasa shwa ndapedza. Uku aswera nevanhu vakageza 2 hours. Vanhu vakanogadzikwa nail kumira. So my efforts are my efforts isa effort mukugeza. Tora time yako. Zvana mugeza gwenura zvishandizvo. Nokuti uyu munhu uri kugeza 2 seconds handiti. But kwaari kuenda rusangana nevanhu vageza. Akunze kwanogeza vanhu vanogeza. Vanhu vari kugeza kana kuti wokumba kwako nesvina. Kwanoenda uko anonosangana nemunhu anogeza chaizvo. Ageza 15 minutes to 20 minutes. Achigeza zvake munhu. Saka kugeza musakutora lightly. Kugeza ndo chinhu chikuru, but panumber 18 ndandati chii. Parelationship yako iyoyo, mafriends ako chaiwo, usafa wakaita mistake kuti your parents kana kuti your family kana kuti your relatives ndo vanoita final say. Toda kuti usatamba naningi, toda kuti usarogwa naningi, toda kuti usaroora ningi. Iyo mistake huru iyoyo. Vamwe vanhu ipapa makaroora vanhu vamusingadi because yanga iri choice yevanhu vekumba kwenyu. Izvo zvinoitika very very much. Mwana wakwanenge anetsika wakomana. Denda ndine mwana mukomana. Irora. Mwana wakwanenge anetsika wakomana. But vangu vava ready kuroora. Vaimurora. Wato influencewa. Wakutopedzera kufunga kuti you know what? Let me just go get married to this lady. Let me just go get married to this lady. Because vanhu vekumba kwedu vese vanoti this lady is good. Choice yevanhu vekumba kwenyu ndiwo havasi vanogara naye forever munhu. Ende zvimwe zvavanotarisa unozati usually vanhu vanonzi nevekumba kwenyu, wambozvinotisa. Vanhu vanonzi nevekumba kwenyu, mwana wakwanenge ari akanaka mufunge. Mwana wakwanenge akanaka mufunge. Mwana wakwanenge mwana wakwanenge ane unhu mufunge. Dzimwe nguva anenge asina kana structure yaunoda. Because vanasisi vako kana vachikutsvagira mukadzi havatsvaki mukadzi wako nokuda kwestructure. Vanokamwa iwe unoda structure as well. Saka vanasisi vako kana vachikutsvagira mukadzi nokuti ndi vanasisi vanotarisa zvousisi. Vanokamwa kuti hautarisi zvousisi. Vanokamwa kuti murume anodawo zvimwe zvinhu zvisiri character. Mwana wakwanenge anotsvaira ruvazhe, akatsvaira ruvazhe tiri kumusangano wechechi, akawacha tiri kumusangano wechechi. Mwana wakwanenge anetsika. Ade wamuroora mwanangu. Woroorera munhu kuwacha. But kuwacha kunoitika once a week. But zvimwe zvokuwachiwa zvoupenyu hazvagoni kuwacha. Munoziva zvandoda kutaura. So usafa wakaita kuti mafamily ako ive ndio ine last say murelationship dzako. Your family should never have a last say in your relationship. Even my friends. Tiri tutambe naningi. Mwana wakwanenge uya tiri tutambe naye. Iyi ngaive choice yako kuti haudi kutamba naye. Kwetoti saka unzi wanyatsogeza ungaita nguva yakareba sei uri mubhazi. Unogona ita few minutes but uchinyatsogeza. Kugeza hakuchekwi netime. But chandinoziva ndechekuti unoziva kuti tiri kuuniversity kune exam inenge yakanzi 1 hour 30 minutes. Varungu zvavaita ndiri kuuniversity kwandakadzi ndakaenda mauniversity matatu muno muUK. 4 mauniversity. Pamaexams pane zvandakadiscover zvinoitwa nevarungu. Varungu vanokwanisa pedza exam within 25 minutes. Exam yakanzi 2 hours. What they used to do varungu kana akaona chinhu ichi hachizivi haanse. Whereas isusu vanatema ndaigesa. Pane mamwe exams andakatopasa
nokuda kwegesi ngoti anza ipapa pandizi rega ndingonyora kuti hona otero varungu vadero varungu vandakadzidza navo inini vaitarisa vakangotarisa kwese nakanati haizivi aidarika kwese nakatarisa haizivi odarika otarisa kwese nakaonati haizivi odarika and many of them vaibuda nerong time. So kugeza kunofanana neizvozvo kuti ndangotarisa apwa ndikadarika no kugeza hakuna kudero. Kugeza hakuna kudero. Pane kumwe kugeza kwanoda it's impossible. Mvura kuivhurira inotora 5 minutes kuti svike patabu pa level chaichai. Iwo okay tomboti wana yakatovhurirwa already. Ku bubble bath akuisa bubble bath kuzodididi tauro rako kumbori kwiza kuzozvipukuta nekuzvipukuta kwega kunogona. Kune kumwe kugeza kwatoti mugeza gwenhure karichigeza rinopinda mvura rarobuda charinongoda kuti as long pese paenda mvura panyorova ndogeza kwegwenhure ikoko ndopakabva saying yekuti I am live. Ndiri pa live. So rameno kanda kwanza waza. So kugeza chaiko time yekugeza inofanwa